Sorry. Are you the one for the umbrella? Can you please get one? Kupi? Eh, tukwenda ku. Ndokwatula twende. Hello guys. Hello guys. Hi. Yes guys. And ku front sifuni umbrella. Hi guys. Tiri ku fire. Umntwana umntwana. Mama kaseko batayaris. Aiwa tisi zvedu. Tisi zvedu tiri kunoku zvedu. Kokutya. Tiri kunakirwa. Mugati mumbomorosa vamwe matayaris. Mama morosa vanhu. Hello, madaris. Mama kaseko asikana tiri kukontinya. Tiri kudarikira mberi. Ndisichokumirira hapana. Tiri kudarika zvedu isi. Hanzi tione mashotsi. Achire mashotsi ezve. What shots? Mashotsi ei. Mashotsi ei kwa asikana. Mashotsi kwa muda kona mashotsi ei. Muda kona mashotsi kwa asikana. Tine zvangu. Andi munoziva kuti SIS MELLY havaiti zvecompetition. Isati iti zvecompetition. I run my own race. I do what I can afford. Hey. Okay. Atisira. Himalini sikupatale puti. 50 rand. Okay. Eso moku. Yoweka ndingamukutonakidza. Naiveduwe vaudze kuti kwanzi ndikutoita zvinhu zvangu ina ndina kana basa nevanhu anditobopindurira bishi. I don't answer to nonsense guys. Ndikutongoita zvangu. And I run my own race. I'm not in a competition with anyone. Heskani Memon. Give. I want to give you. You said, can you give me my camera? Ruka kuya ku Camps Bay. Anzi Camps Bay. Hey, Camps Bay. Camps Bay, yes, Leonora. Guys, tikutosvara gwaisu. Ina meno andizviziviwo zvemakuhwa izvi. Ina andizvizivi. Inchandoziva kana ukawa makuhwa kana kuti ukaona zvisingakufadzi. Ukaona zvisingakufadzi kana kuti ukanzwa makuhwa unoenda pane munhu wacho. Wonobvunza kuti nemunhu yeye anenge akuigira makuhwa mose moita conference call nai vedu we ko makuhwa ndiri kunzwa. You might be shocked to find kuti unenge uchitonyeperwa because regai ndikuudzei guys. SIS MELLY does not talk to anybody kuma inbox. Guys, most ndotaura nemimi. Makambona ndichitaura nezvenyaya dzevanhu kuma inbox. Have you ever heard me talking about people kuma inbox? I don't talk about anyone in anybody's inbox. So yeah guys, kana vanenge vachida kunzwa kuti kwai ndakanzwa zvakati, go ahead and listen to people. Go ahead. But ini ndakazvimirira ndakamira pano. I am saying guys, I don't go to anybody's inbox and talk about anybody. If there is a V11, I want it here. Chat and apedza. I don't do all that shit. And nyaya munhu ku inbox and tell about anybody ku inbox or even in person, because I don't have any personal grudge with anyone. And in a personal grudge, I'm not in competition with anyone. I don't have any personal grudge with anyone. I'm just a free spirit living your own life. I'm just living my life. And this is my best life. This is my best life. I don't have time for guys. I'm too old for that, and
I'm bigger than zvimwe zvisina kana nebasa rose zvisingandipe value zvinondibvisa chimiro personally. Yes, Leonora, yes. So I don't listen to Makuwa. Initially ndonzwa zvakawandisa, but because people always block out and kuzvinzwa and the same way guys, kana maona nichitukwa kana kutaurwa kana kuti kupinda munoona kokoma wedzerawo mokomenda ikoko mosiya ikoko, inini ndirege ndiri mu happy mode yangu, ndiri mu free spirit yangu. I am enjoying the holiday. Tiriko guys, tiriko tirikufara guys. Anyway guys, ndangoti yangu ndango i-comment andasiya nangoti andizopindura apa i-comment, but anyway guys, muzive kuti sisimeli vano guys. This month, 2 weeks to come, I'll be turning 42 guys. I'm too old for zvisina basa, and itodi zvisina kana nebasa rose izvozvo. Nditori bore guys. Let people who talks about me talk. Let them talk and do whatever. Oh, ini nditori bore guys, and I'm not going to respond to zvinhu zvandisingazivi zvisina kana nebasa rese zvisina inopenyu wangu. I've got better things to do. Anmaona. So guys, and I'm really happy, very happy. I love you guys. Even those who say Melly, this Melly, I love you very much, Mose. Munongodika so. No, hi guys. My daddies, my daddies. Hello guys, hello. Hello. Come and join us. Come and join us. Guys, onai guys. Hanzira mask iremere. Inodorema naye akunda kudoibvisa. Sure uri right iwe. Ngandibvise mask izvo ndoremegwa nemask. Ndoremegwa nemask sure. Kuremegwa nemask. You can do whatever you want. Thank you, Julie. Guys, ndinopinda mvura ini. Nasoda kupinda mvura. But chiri kuitika ndechekuti manje ndohla. Saka kana uine. Thank you Mazvimumba. Kana une mweya wenjusu guys unosara muziya. Seriously. Kwanza une mweya wenjusu kangopinda mvura unosara. Mina ndimbokurura guys, ndapfeka short. Mina ndinombobvisa ichi. Na short inozondifita here ini. Smelly vanombokurura guys. You're going to see Smelly. She's now going to the water. Come and see Smelly. She's running for the water. I'm a pharaoh guess. I'm going to get a makeup check. Come guys and see Smelly. Bye-bye. Thanks guys, come and see Smelly. Anopinda. Chenge anotora nemvura chete. Simba renyu rekuzomira kana mawebs awu. Rekukivitsana nawo. Ndikutoda ndakutojaivhira mumvura. Ndakutombona sima ndakanaka kumberi peru. Ndakuzosima makanaka kumberi. Sedze ma life safe. Ndini photographer. Majaris, uyamona Smelly wakupinda mvura guys. Manje mvura chavari kuitya medita sei. Oh, the part was fine guys. Oh, how sweet, Smelly, I enjoy. Yo, guys, it's Smelly mumvura. Ini ndikutoichecha kusvika mudhuze nawo, I hope murikuona. Bright irikutonhora, guys. We have Shakira here and Kelly as well. Ndiri kutonhora iyi. Takutyira seSmelly vanodzokerawo kurwara. Kujaira chando. Hazvibvisa shoti yesona. Ndonyara ini guys zvekubvisa shoti. Anogona kuita flu. Zveshoti zvaya. Mvura inotonhora iyoyi. Kuwaona ingwa
Vanhu kuswima wa. Nai, Vanazvo. Kuda kuonei. Mari guys. Mukuda ndibvisa ichi ndisara nechi. Achiti andigoni. Aiwa achiti. Andizozvigoni. Aiwa andizogoni. Kusara nebhuru. Iye apa masumi we zvinoita kunge bhuru kwakai. Alright. Unoita kunge bhurugwa guys. Saka haya andizozvigoni kufamba nebhurugwa pana vanhu. Bodo. Nikisi. Aiwa andizozvikwanisa. Aiwa nikisi. Andizozvigoni. Shoti iri nani guys? Aiwa. Shoti iri nani? Ngandikutarise kune vanhu. Muone zviri kuitika kuno. Aiwa shoti bodo asikana bhurugwa nikisi. Bhurugwa racho ndatochipfeka kahuko. Ndida mina ndimuona uya ari paside pangu wakakudoshama kawo. Aiwa kana guys ndangazozvigoni. Ndizozvigoni. Imbonawo makanyarara. Aiwa guys, aiwa. Bodo. Bhurugwa rose unoita kunge wakapfeka penti handimunoziva. Uzoonekwa kana muisa shoti hai padenga. Aiwa Messi bodo. Aiwa kana. Iwe bodo. Ai. Zvokuzosara nebhurugwa iro nikisi. Ndosara neshoti iyo ndo inotoita ndotongopfeka shoti iyo. Hai shoti pamusoro kuzoita zvakaita uyo ari apa pasaidi wakatodhinda chakatonyasodhinda. Ai kana. Nikisi guys. Azviti. Aiwa handibvisi. Aiwa handibvisi bisho handibvisi. Aramba madhairis kwazi musabvisi smell aiwa handibvisi. Handibvisi. Moti muviri wako wakakosha nai mutemberi yaJehovha wondobisa. Chero kuchinzi kubhicha hako ndopfekawo zveshoti. Indawo siyana kane vane ganda jena ava kuti vanenge vari mafiri. Iwe kani iwe Jesu wakadhindisa pamberi posa apa mai mwana mukadzi mukuru akaita sei uchidhindisa panhu posa apa kuti vanhu vaone imi. Bodo kuti ndioneiwo. Aiwa zvizoiti. Aiwa kana. Kutotengesa zvavavo. Ndindiwe. Shuwa ndezvevana. Aiwa ndibvisi neni maposa chero kandipa mari shanu. Ndozati ndina mari hangu asi chero kandipa mari aiwa ndizosviki papo. Handingaidi mari yako zvokusvika pakadaro nikisi. Ini ndopfeka ndoisa chishoti changu pamusoro. Kashoti ndofamba nako. Shoti ndokiya. Shoti ndokiya asi iyo kana isori diki futika. Zvokuti ndapfeka shoti like ito kuti ndakandichipfeka ndiri pakavharika mumbaka. Andimbofi ndakakanda paFacebook chaipo azviti. Ndinoisa pamai story kana kuti chero pastatus chete panditoisa. Handisi. Niko manje vanenge vachagara vari pastandy-by. Kanitovata zvangu ndakatisabde. Vachagara vari pastandy-by kusvika nekusingaperi. Zvescreenshot association inenge iripo papa izvozvi vanenge varipo. Vachadzikama varege vakadaro vane bitterness yavo, vane hasha dzavo, vane ruvengo rwavo. Isusu hatina ari kuhasha. Isu hatina ruvengo nemunhu isu. Vachadzikama vachanyarara zvavo siyai zvakadaro. Kwai chinobhururuka chinomara hakuna chisingaperi chinoshura. Handibvisi leti handibobvisi kana. Handibvisi. Ndoshamsika musika yomunhu mutema. Murungu here. Yakapfeka bhurugwa iyi. Ichistiri nyika iyi. Murungu. Murungu. Vanenge vachinja kare. Nefu nezuva. Zvoita kunge munhu mutema. Vanenge vachinja kare. Kana kuti muIndia. Ai bvisa henyu palive aiwa ina handizvikwanisi ero. Vasikana imi 40 imi ndiudzewo 42 imi mozati nyasha 42 kuchembera vadiwe kuchembera kwokuti vanhu vanofanira kunge vachiita look up to me. Ndowanikwa ndichiti munya ndakadhindisa mberi kwese uku ndichi imi imaskana zvimwe zvinhu zvongodaiwa oga self control yako nozamuka ngo self control kungozviudza ngoti no azodona manje adonhera mukati. I'm over that wega unongokura unongozviudza wega kuti I'm over this. Yakatozvipfekera bhurugwa rake ijistring haizi Messi ndaramba wena aiwa zvekufamba ndakapfeka bhurugwa roga nikisi
ndongochipfeka wondo mukati ndoisawo shoti padenga exactly. Zvizoiti guys. Una yenyu vanhu vari kubhicha muchinakigwa guys. Koma tirisa choti tenge alright. Chokwadi mwana wamachuma iyo plus unozati chika machuma haumbotaurwi nevanhu vari pamusoro pako. Andinoona haumbotaurwi nevanhu vari pamusoro pako. Ukaona uchitwa topic ka there is something in you. There is something that is very important in you. Maybe spirit yako inenge chidisturb. Ukaona usingataurwi there is something wrong mukurarama. So you need to let people sometimes talk about you because that shows that you are alive. Whether wataurwa zvaonekera, wataurwa zviri privately, wataurwa nehama dzako, one way or the other, we are all talked about. Tinotaurwa and azvivhundutse and azvishamise. Keep being you, keep do you. Ramba uchita zvaunoita iwe, usachoke kuzvinhu zvisina nebasa rese. Ramba wakatsika chepakati, usachoke kune zvinhu zviri negative chete. And ukatoona chitaurwa kauzoti kurarama. Ingawani munhu akafa cheko guys, mawana waye anga akafa ari mumochari. Asi vanhu vaidi vanhu vaitaura vachita pati kutaura mashoko akasiyana-siyana. Munhu ari muguva chaiko vanhu vaitaura. Muri kunzwa Ginimbi afa chaiko gogo nevazukuru vavo vari kutamba apa nevazukuru vavo vaitongotaura. Saka unozosvika kutaurwa kuti wadi unongoti nzwa zvekutaurwa seka wodarikira mberi nelife yako. Hanti hazvimisi life yako. Hazvimisi life yako, hazvimisi kuti uite zvaunoda kuita, hazvimisi. As long as your heart is clear and your conscience is clear, they will keep telling you all these names. Vachakuudza zvakasiyana-siyana, vachataura zvavakawandisa vanhu pamusoro pepenyu wako. But as long as you are clear, aiwa unovatawo pedzinouya. As long as your heart is very clean, hauna kana pressure. Saka gara ukaziva usatye kutaura. Usatye kutaura. Nokuti vanhu vanotokutaura chete. Izvozvi muri pano palife kudai. There is a gang somewhere else sitting down discussing you guys. There is a gang somewhere else or a group of people sitting down somewhere else right now who are busy talking about you guys muri pano palife. Variko kutaura nezvenyu musingazivi. Animaona. Saka you can never please anybody and you can never try to be kuti ndoda kufadza munhu. Hazviiti, hazvi zvakaitika, hazvigoni. Ingoive iwewe chete. Ramba wakatsika ignore because tinogene negativity kauya kanga ipinde neuku ibude neukuku chete. Kana yaya notakamurongera vaya toda kumubata vanoshaipa kubatira because hauna chauna. Ndakakudzai guys ndikati munozati chika sometimes kunyarara it doesn't mean kuti you are a coward. You are not, but you are better than zvimwe zvinhu zvinenge zvichiitika zvisina basa newe. Animona, you are better than all that. So keeping quiet does not mean that you are a fool or a coward. No. Respect them. Give people their space. Let them be. Let them talk. One day, chokwadi chabuda pachena. And one day, ndogana chikuzai guys, ukaita chakanaka wazviitira. Ukaita chakaipa wazviitira. Kana uchidzvara zvakaipa, uri kuzviitira iwewe pachako. Kana uchidzvara zvakanaka, uri kuzvidzvarira iwewe pachako. People will always, chero ukaita chakanaka say, they will always try to talk about you and try to destroy. But chakatangwa na Mwari, I always tell you guys, chakatangwa na Mwari, no one can take it. And whatever that is in somebody, hakuna mna nogona kuchibvisa, and hakuna mna nogona kuchidestroya, and hakuna mna nogona kuchitora. Ucharamba uchingori iwe, and ucharamba uchingoenderera mberi. Ndo lesson one yandakadza paupenyu kuti unozati chi munhu akaiswa naMwari apa. Hakuna munhu anogona kuti anzoda kubvisa chinhu chiri mune munhu because wazo never azviiti. Saka guys, isu ngatite zvekutamba. Saka kune vaya vari kutya kutaurwa guys, musatye kutaurwa. Hazvivhundutse, hazvityise. Anditika but in return love those people. Anditika love them from a distance. Love them from afar. Whether ihama yako chaichayo yakutaura, hama dzako chedze mudhuze newe dzinokutaura. Love them from a distance. Rega kuti kwati nawo mira kure, block and live your life. Uite zvaunoita zvopenyu wako. They will still talk about iwe hazvikuaffecta nditi unoramba uchingove iwewe. So guys, ngatite zvekufara isu tiri kubeach nhasi tiri kutandara nemi pano. Ndokwati tichiona vanhu uyu akapfeka chibhurugwa chake. Enda nonyasoenda padhuze, enda padhuze. Ichi ndo chinoe chibhurugwa straight. Iyo hakuna simu yakadai. Mombererewo maoko achienda mvura. Enda kutoenda mvura imomo. Murume wake ndouyo akabata muchiuno. Apa garo rose riri pashi zvako. Murume wacho ndouyo akabata muchiuno. Zvake. Mombererewo maoko achipinda mvura. Ndane murume wake. Ene murume wake vari kutofara. Chikuru yepi nesa nditi. Inozati mazano life is too short kusora uchifunga zvisina nebasa rese.
Life is too short kusora uchizvibhodha nezvevanhu nenyaya dzevanhu kana nyaya dzechii dzekutsvaka kuti ndingazodai. Life is too short for all that. Fara, live to the best ability of your life. Nchokwadi mukore uno cheo aiwa ina nditorina kana nguva yacho kana shungu kana nguva ene ukatopinda muinbox mangu uchitoti zvouda kutaura nezvanhingika ndotokukata straight away same time. So nditoinda teini negativity in my inbox. Never. Ino anotaura navo kuinbox, they know very much. Handite zvose izvozvo. Ukaita kana about somebody else ndotokutaura kuti haizvi concern inini, that this does not concern me. So maybe ndozvinozopowa vanhu vanenge vauya vachida kutaura zvakawanda kuti tobrushiwa off. Ameno. Because hazvindipisadza kumba kwangu anyway. Hazvitombondimini anything. Handitodi kungwa nyaya dzemunhu. Nodzidiko. Chibhurugwa yachanesa icho. Chinongoti ndiri kure inozumika here. Ipala ichi yazumika. Kuita kudhindisa mai mwana. Thank you. Love you too, my sister. Love you too, my sisters. Love you too, my sisters. Ayanenge masimbai. Ende kumshakweda. Makadiko. Makadi. Atiripo. Muri kufara kamchora view. Zviri kunakidza kapa iri kufaya. Zviri kufaya pa John. Pakapa. Pakapa zviri kufaya tingozviona tavazva zviri kufaya izvi. Hati kuzviona. Komanje hamuna kupfeka zvokupindisa mvura sekuti kurai bhurugwa iro mupfeke mvura muchinyatsoona muchidhidha. Aiwa munoya makapfeka zvokugadzirira kupinda nazvo mvura umu. Tichikuonai. Handisoda sisenge chikuchirirai maoko here. Muchipinda mvura umu tichiona. Zvino kana makapfeka majini munopinda sei mvura? Aiwa munopindawo nabhudhi yokumusha kwedu tichionawo. Tichikukuzirirai nekukufarirai. Eka. Atiri raiti sumurise ini. Handichika. Chikuchirirai maoko, uchirira bhudhi wedu wapinda mvura. Kapa iri ngoda imogare piko. Womabva kuJapani. Komasiya pamabhichi ekuJapani mukauya kuno. Moramba kupinda futi mvura imabva kuJapani. Aiwa mudadzi mudaro zvemi. Imboyai pano. Pane mboti zari kuJapani kuri seiko. Yai pano. Tikazoya kuJapani kuri sei? Kuri paere kuJapani. Mugare pi kuJapani? Fine town. All right. Okay. Kuyo Japani. Kauyo Japani chakutsvagai. Tongoya pa in-town ika. Shakira kutamba mvura. Arutamba. Tiri pana mvura nepana hanzvadzi timbogara pasi saka isitogarawo kuJoburg. Asi kuDurban takatombosvika mazuva apfuura tatiri ikoko kunonzi kuNorth Beach. Alright, tongotaura zvedu nyaya. Vanhu vekumusha kwedu ka. Arimo mvura imomu Odai gogo nemuzukuru. Gogo naKelly. Odai gogo naKelly. Gogo naKelly nevazukuru nemuzukuru. Komodona. Shakira kutira zvemvura. Gogo nemuzukuru. Mama chero wakadzokera kuZimbabwe vambofara. Vambofara shame. Aiwa vanodzana kuSouth Africa ino mogogara kupi kuZimbabwe? Kuchitungisa. Okay. Aiwa vanono nakanakigwa zveshuwa. Kana azobvuma kudzokera nokunakidzwa dai. Vadzokera. Hakuna ani kumba. Hakuna munhu. Saka vanodzokera vanodi. Vanenge vachigarire, vatsvakire peace job. Vatsvagire peace job, vatsvagire kana stay in vanogara vachiuya kuweekend. Vatsvagire vashandire. Kana kusina ariko kumba, unovadzosera kunodi. Vanoenda vachidzoka. Munovatsvagira peace job. Munovatsvagira vanoenda vachidzoka, vanenge vakuitawo independent. Yes, nyange ndapatusisa.
Kuti ava vabva nyatso kusigaro ravo pamberiso pangu pamberi pangu chaipo. Iri. Guys, get to talk to Cape Town, mas nambo shika Cape Town says Iro. The Cape Town who you say? Iro. Lion Head. Don't take mountain. I will take a mountain. You bacha kwira pa mangwana. You we are ndinenge ndakuita cold defeat. Cause kuba uko guys kwa ndo kutembo mountain uko. Kuba hapa kumefika kuma. Saka matite tichikwira tichifamba mudenge mutofamba. Muri kuona hapo pane kamba up. Muri kuona pane kamba up. Kapi. Ako karasa ako. Kukawa kwa. Kusoro. Ndo batokwira yavo. Zvinoiswe dzungu mukati atidoni imomo. Aiwa kana muri mu cable kaza. Hanzi tiratize 12 apostles. Ndo 12 apostles. Lion. Ndo 12 apostles. Vanhu vada kuona zvinondosumuka here. Inenge kuna makoma ya ruko ndo kunosvika kune 12 apostles. 12 apostles ndo chiko. Okay. Iyo guys, regai ndizame kuzuma. Mirai nditire kuzuma. Toni. Zvaraiti. Makuone. Zvaraiti. Ndarizuma guys kuti muyatso kuona. Kwai ndo gomo racho iro 12 apostles. Muchidzika nawo. Uchinda makadai. Iyo. Kwanza muri kusi point sisime. Isi point ere? Ayo hanzi inonzi Camps Bay. Aiwa, haisiriyo Table Mountain. Kwai gomo iri gomo. Ukona gomo iri rapa iri. Ukona gomo iri. Okay. Ukona gomo iri rapa iri iro kai iro. Ndori ipi? Iripi. Papi. Iri papi ko wemi. Ukote se kuna Yuwi. Wona ichi zvikudoona padenga apo icho mukona icho. Ndo table wati icho. Icho machona tiri kufamba padenga apo icho chinenge chimota icho. chine vanhu vanenge Ehe. Handimaona. Hamuna kuenda kwere mama? Oh. Kuva vari vaindise hosha. vashide vadi mahai Enda ndimaita asi mangwana ndikuindako. Ndakabhuka icho chimangwana papa. Ina handifarirewo mahaisi asi mangwana ndokwira. Ndo kuti ndingadonha. Hazviiti vanokwira. Ndo Cape Town yakazvinakira zvayo. Aiwa Cape Town yakanaka zvayo zvidiwe hatiri kunyeperana. Ndikuchikwira mangwana mesi icho ndo chandiri kukwira mangwana ndikuchikwira mangwana so zvoita sei ndikuchigadha mangwana chinhu icho chichi kana ndobva kwanoenda kwaMandela kujerera kwaMandela kuRobben Island. How many hours muri mvura? 45 minutes. View yacho yakanaka kani. View yacho makeke kani guys. Inogara ndokugara nchiwe yangu Cape Town but zviite kunge ndinongoita kunge ndiri munhu munyuwani pose pandouya because every day pano zvinongonakidza so zvinongonakidza kuona people minding their own business, you know. Kuona people minding their own business zvinongonakidza. Yui Renika ugokwira gomo iro seiro. Hanzi ndozvatotaura hanzi ndinoclimba. Idzo dziri padenga padzizoga idzo kumusoro kwedzi. Asi kana ukadhihaidhedha imomo vanokutevera kuzokunonga. Okay. Must life saver. Because pakaipa. Kumwira chi? Ina handizivi kuti vanobhirivha zvinhu zvisina nebasa rese zoti kwai mvura yemusi inoporesa. Iyo inogoporesa sei kusvina iyo handi vanenge vachiwetera imomo nokuita zvose. Saka inozoita magic yapi? Handi vanhu vanoweteramo vachidii zvese imomo. Saka mvura iyi inozodii?
china imomuka iwe wotora mvura yacho woenda nayo iwe wotora maezhi avanhu wonomwa mvura inotonhora ndakoniwa kupinda inaiwa inotonhora ndatadza ini ndatadza vana princess dzokai kuno munakigwe dzokai kuno kunonakidza kunoku kunonakidza vedu vekuno asi mari yako chete kunoda kuti uye nebhegi handiti kamazvona kunoda kuti uye nebhegi because zvose zviri kunoku zviri expensive handiti makazvona everything is expensive kunoku saka kunoda kuti uye nebhegi rako remember kana uchibva ukoka unenge usina kuhaya motikari unenge uchiita zveuber pese kunoku zvinhu zvacho zviri expensive princess hanzi see what I hope kubvisa mamhepo princess mamhepo anozobva sei iwo vanoenda maprofita nenganga uchiyakohorashira mumvura imomo iwo wotora mvura yachona futi zvoti ndiri kubvisa mamhepo haunenge usiri kuwedzera here mamhepo unenge usiri kubvisa here mamhepo because vaya vano maindians anoincrementwa yaya handika anocrementwa vaya vanokandigwa madota avo iwo wotora kuti ndiri kubvisa mamhepo iwo wapinda mumaiso madota emunhu akafa echitunhu achimushakabvu hakusi kuwedzera here ikoko hanzi let's see bikini yo princess ina handipfeki bikini anozviziva handizvigoni handizvikwanisi indopfeka shoti shamwari tarisa kwada kuona princess kwandida kuona shoti Are you going again? We are not going. I'm going to fake you, sir. It's on the fake, guys. Anzi muruba ngwena ensu uya tiri kundozova edu kumatemtem kotomanyirepi nhasi tangoti sande tetripa tatadza kwenda nhasi tatadza kwenda kumachechika because tiri kunyika kunzvimbo dzevamwe saka toswera edu pano thank you nai dei wabvisa shoti because uise pasoro pechiumbrella apo iome isa pasoro pechiumbrella iome ndanoidzumburudza mvura umo ibve yangooma ndiani danga isingatonhori ndaipinda naye but aiwa mvura yanditonhora iyoyi thank you renika thank you vana ndo vanotonakigwa chipinda mvura muisubodo vedu vachandoichi senge masainasi itime yemasainasi kukwira kwawo zvino izvi saka unotobuda muwabhuloka nemhino wakutadza kuti woita sembe mwana masainasi haadimu hatombodi princess unoda here ndikutengera icho naiwe princess chegreen icho unoda here ndikutengera ndikuzvitengesa ndokutengera ndokupa kana uchichida anouya handada kuya kuafrica anouya hanzi mama wane good body zvisingaiti zvekuti denda asina kukudzai kuti mama muchingoti hamena kamusikana kari kumhanya kubichi uko vane bhodhi yakanaka zvokuti kana vakamira uko hamumboone memuchiti hameno ikoko ndifamba nandotozodzoa ndimama asatotaura zvakawanda kana mumwe nditi songu antombonawo ndimama nendisi songu handitika zveshiwo hamboiti unge mama wako ndisisi vane bhodhi yakanaka mama ava ndimama kwani ndisisi vane bhodhi yakanaka vari kuchira mvura ndinikafotografa washakisa tungotorawo ndiri kuno nditore mafoto nhasi kwauti aripi wapawa foni nditore kamiyapaio wozomukandira ndizotimira kemameti iye aisakupi foni yake nayo urumoko yanga asvikuda uenda madhaskerera vapiwa ava
Angapfeka chinhingi ichi. Gogo vane bhodhi yakanaka zvokuti vakutozvifarigwa nevazukuru. Vakutozvifarigwa havo nevazukuru vavo. Chimwana ichi chachaenda kunojoinawo gogo she mukadzi yakuchitorerei ndivana vari kutamba here. Ngangosiya vatambe nagogo vavo. Une murungu ototoona. Asi ndikafunga zvakanaka ndogona ngonojambira. Ndogona ngonojambira nevana ndotonogwa kawani. Chieti choinda icho. Chieti choinda. Chainda icho. Goni. Chainda chieti. Une mama wakusvika unochitora. Ngati mudhuze. Heti yainda. Hazina icho shoti mama wapi? Ndi mama. Shiwa ane bhodhi yakanaka. Ane bhodhi yakanaka. Kuna izvana izvi. Kunyangira mvura ko atiwaya kuzosima here baby. Chimbopinda mvura. You said you want to swim, go inside. Kana mvura yacho yautiza futi. Una vasingatli mvura. Vasingatli mvura vapinda mukati momwa. Haini kutonhora ndokwandahla chete. Kutonhora ndokwandivhundutsa. Asi ndikanyatsa kufunga zvakanaka ndogona ngopinda. Ndikafunga zvakanaka ndogona ngojambira mukati. Avarungu vakutoenda ka. Asi wagara wangopinda mvura nodzigwa ndi. Kaisishiwa here wagara wangopinda mvura nodzigwa here. Ndigare nangopinda ndipedze nazvo. Kusiva mukugeza kotinetsa isisi ndo handifariri mvura. Kugeza konetsa. Lisi ndozongoona kana ndave mukati momu. Ndogara ndapinda here guys. Kana ndikangotonogwa ka1 zvine basa. Ndongotonogwa ka1 ndobva ndadzoka. Get inside. Asi guys, ndikutla mvura iri kutonhora chete asi ndikandofana ndikagara nangowira ndikangotonhorwa ka1 ndingatojaira mvura yacho. Ndiri kumbotamedza chona ndinoti ndinoda kufambira nyaya dzacho ndinoti ndapinda mvura umu. Ndozama kudzifambira nyaya idzi ndinoti ndapinda mumvura umu. Ndoda kudzifambira ndimboona asi ichi kutonhora here. Asi ndakuziya. Kune uyu. Uyu. Asi ndingangoitawo zvivindi zvinogona ngogara. Uyu, wapinda. Uyu. Ndogona ngoitawo zvivindi izvi ndikakona. Yes, I'm wearing shorts cherry. Ndikandipopinda asi ndikandingoita zvivindi. Hamira ndite zvivindi. Ndakundwa nemurungu hayo murungu yakambondikundi. Uyabate foni akambokundwa nemunhu uyu. Hazviti. Zvangu zvasvika. Zvangu zvauya mai mwana. Zvangu zvauya mai mwana. Zvangu zvauya mai mwana. Ndionewo. Ndipinde here. SIS MELLY. Pindai. SIS MELLY vakupinda vakuzviita. Vanodaivira. Havasi kuda kungopinda just like that. Vana zvekudhaivi. Hanziko nemadhairis guys. Yes, it's very beautiful, very sparky. Dive SIS MELLY. You can dive. Dive SIS MELLY. Yes, mama. Regai vapinde SIS MELLY. SIS MELLY pindai. Vapinda.
Oh, please don't die now. I said, what is my sports? I'm smelly. I'm feeling you. I said, what is my sports? Anyway, SIS MELLY, I just go and check up on my website. I'm not gonna dive. I'm not gonna dive. I just run. She's a diver. I'm a little dive. My diver, Yes, yes. Seke kakurova kudai. Wasa unotsva. Thanks, Jerry. Thanks, Fungai. The dive, guys. The dive. Banana, rangu. Rafainda. Raenda. Ah, bantana yaenda akasiwe yeti ndo yanga sara. Ah, anozvitisa. Ndakapfeka mashorts, guys. Ndakapfeka short. Ina ndigoni kupinda mune bhurugwa iro. Swimwear chibhurugwa. Ndakura. I'm old, guys, for that. Ndichansa kundiitira mushe inini hangu pesina ndi pachangu. Pachangu hazvichanyanyi kundiitira mushe. Saka ndongopfekawo short. Mukundona mama tina mama kuno kubichi kuno kwatoda kupinda mvura. Ndidzokere kupila ino. Kana pamvura chonga yapinda muromo kune mistake sati mavavira inoitaiwa. Ndiri kutiza mvura. Utiza mvura. Hey. Princess bikini imbodo. Shamari tricky iri pabikini ka. Bikini inoda vanhu vatete. Vatete vakaita semiwa na princess kudai ndivo vanoda bikini. Kana une bhodhi yakanaka, yakoda kuti wakasviba mukati memakumbo mose umu. Handichika uri munhu hausi mutete. Uri mudhafu seni kudai wopfeka bikini. Guys, gaya kuti mutonge jamti jamti. Hazviti. Bikini inoda vanhu vatete vakaita sevana princess vanhu vatete tete yekuti chero pastage handikana uchita modeling unomodela nayo. Zvino wakamboona neudhafu hwangu hwushwashwa ndoonekwa nebhurugwa iro riri pastage. Hazviti kana haibudi. Bikini ndevanhu vatete. Sivadhafu regai tiperere kumashotsi uku. Asi haida hatishori vanopfeka vanozvipfekera zvinhu zvavo. Good for them. Zvinovaitira. Isu ini ndinongofila somehow ndoga hangu. Shamari princess, inini hangu handisi comfortable. Inini hangu personally I'm not comfortable. Inini hangu handisi comfortable. Vanopfeka fuchi tinotozvidawo asi konfafa yacho ishomaona. Konfafa yacho naizonyatsoita because pamberi apa panenge pakadhinda kudai so. Pamberi apa pakanyatsa kudhinda zigiti rose rakadhinda kudai. Uchinyatso ku haiwa kana. Bodo. Zvoda confidence yacho guys. Kana usina sesu so zvibudi. Kana usina confidence kudai hazvibudi. Kana usina confidence kudai hazvidi hedu. Isu ini guys ndiri balance muzvizive izvo. Regai ndakudzai. Zvoda nechirungurungu zvaizvo zvemabikini wati. Inangu ndiri bhambire pagwera apa kubhambire kumasvingo handingazvigoni izvozvo. Handingazvikwanisi. Edlin ndikira pa Camps Bay. Mara pa Camps Bay.
Isu vanhu vekumasvingo andimotiziva kuti takaita sei. Isu vanhu vekumasvingo zvodava nezvivindi zvacho. Ini handazvivindi zvacho hangu handizvigoni. Zvivindi handizvigoni. Handizvigoni. Muna nezvivindi zvandoto tione zvivindi ka. Aiwa muningi wangu zione zvivindi. Takamboenda tose kuholiday iDurban. Tanda tose kuholiday kuDurban. Anozvipfeka izvo zvizvi zvemabhurugwa izvi. Kutonyatso kukiya kutonyatso famba nangu handizvigoni. Handizvigoni. Hanzi Silizi vanopfeka bhurugwa. Handisana mboona akapfeka bhurugwa ini. Silizi handisana mboona akapfeka bhurugwa. Handisati. Vakapfeka chibhurugwa ichi neuyu. Silizi ndoona vakaisa sheti pamusoro seniwo kudai. Handisana mboona vakapfeka. Silizi ndakurambira princess. Ndakurambira hazviti. Silizi ndakurambira hazviti. Silizi vanoisa sheti padenga. Zvandoita izvi havapfeki zvakadaro chete straight. Iwe princess ndiwo unopfeka zvakadaro iwe. Princess ione zvivindi confidence yako vakuru chaivo. Iwe unotopfeka kubudisa kutoposta wega patimeline yako wakakiya. Iwe une zvivindi iwe. Tumira tione. Silizi ndaramba aiwa. Silizi havakapfeki izvi. Zviti. Bikini hatigoni shuwa masvingo mukangoziva kuti ndobva kumasvingo guys ndinenge matopedza ini. Munoziva kuti musambotondikombeya ini nevamwe vanhu. Mukangoziva kuti ndobva masvingo ka hamumofi vakandikombeya neumwe munhu because ini hangu ndiri backwards. I am backwards. Ini hangu I am backwards. Handingazvigoni. Handizvigoni. Namashosha wireless team Gauteng masvika okukapa tikuzvona. Tasvika mashosha. Asi zvinoitika ndezvekudai. Zvinoitika ndezvekudai so mashosha wireless. Tasvikawo munzvimbo menyu muno masitogara edu tingouya wani asi kuti tingouyawo tigara tingouyawo asi tinotangouyawo tangozoba hedu life but asitogara edu chimbopota chingoshanyawo kuno. Apo neapapo. Apo kana ukatengesa domasi rako zvikaita wombosevheredzawo yakunoko. Handitoona nemhuri zvopera. Ndiana kwenda. Sendai yenyu Silizi tione. Sendai tione. Ebo. Yes, love. Juliet, ndiri kumafara uku. Masvingo vamwe havasi backwards asi I think ndiri backwards because handizozvigoni. Izvo zvakaita ava vasikana avo regai vari kuuya vari kutoya kuno regai ndikutarise mira henyu vari kutoya kuno handihozvigoni. Muite saizvozvo ndozvavari kuda here majairizane plus ava vasanodikera vanhu vakuru avo. Hone zvakaita pamberi apa iwe hapana bodo shamwari. Manje princess ndiye anopfeka so. Princess uyu ndikikiri uyu. Princess wedu uyu kwa fashion body haunopfeka izvi. Izvi vanopfeka. Thank you Sisi Joyce. Thank you. Princess anopfeka manje kumanya bhichi rose rakapfeka chine visingamboiti kuti chimwe change bhurugwa chaiyo. Anomanya princess. Princess anoposta pa Facebook. Pa timeline yake. Anoposta princess akapfeka zvezvo zvimauyu. Anoposta princess anakana pressure nazvo. Ana pressure. Enda agosumudza kuti gumba akachipfeka godai. Mashosha uya walasi uya tiripo. Wedu nguri mabvira kuti kwanzi muri pa beach ripiti uye uyai pa Camps Bay. Pa pamberi pechi.
Pamberi pe Tiger's Milk. Eh, pamberi pe Tiger's Milk. Ndo patiri ipapo, Huyai ipapo. Eh, mvura intonhora yata kundirova makumba yamwana. Ah, manje vangu yakuzomira umere. Kwa vari kutoningirira maSecrets. Ah, manje vameke sure kuti havawi doni nechinhu chavo chari kukwira chivari kumberi mberi ikoko nokuti vakadonha naMwari vanotofirapo. Ah, thank you Laina, maybe. Ona guys vakutozvida vari muchichi, vari pachiskating board chavo vari kumberi mberi uko. Hanzi na Patience muri pandiri. Uripi we Patience uya pano? Uya pano peshi. Eh. Ata mapizza kare. Mazino ana masimba. Mazino. Aiwa a. Mani ngano nda problem mazino pizza. Ayo basi anotengesa tikazhinji mani vanonzani vane fish yamasingafani hodga inonzi hotno. Vakati ka fish inodona. Saka vanotogwa vachipa ese. Hanzi na wala sindiri kuyayo less than 25 minutes. Takakumirira. Uya pano. Lindiwe is working as well. Uya Lindiwe akagara. Lindiwe. Linda get up. Lindiwe get up. Lindiwe. Morasa Lindiwe my diaries. Lindiwe morasa one. Lindiwe morasa one. Lindiwe morasa one iwe. Morasa one Lindiwe. Au ya ku beach Lindiwe. Linda ari pano guys, morasa Lindiwe. Moro Lindi. Apa iri kwa msoro. Shika mashosha andine number dzedu, une number dzedu, shika unongofona kuti ndasvika muri papi. Shika. Kadibogara pasi. Aiwa. Apa manje kana ndagara pasi. Unogara magisa makumbo musi. Zvona kizandi. Ndisipitali wamborohwa nechine mvura. Yati ndikuvadza kamvura iona iyi. Yandirowe katondikuvadza. Eh. Ndinochita kuningira kuti Aiwa guys ya. Kuna kuna life kuna kuchita chagaika negikirika stay in Kenya mugare kuno mopota chibuda weekend. Kana kuti mwendokera kumushamo noite. Hanza musquat sikona Lindiwe. Uyu Lindiwe uyu. Abisa boots. Uyu Lindiwe uyu. Mukumona uyu. Uyu Lindiwe. Ari pa opana pa Lindiwe. Lindiwe. Lindari ti uyu Lindiwe. Ari titi. Uyu Lindiwe. Ari pa pana. Tiri ku Camps Bay. Lindiwe mwana wa Kelly. Mwana wa Kelly anenge akatogariswa pasi. Anotogezeswa every day achitozogwa mafuta. Achitovatawo machira. Lindiwe. Hewa kawedha kacho karipo. Ya sunscreen tinayo. Sunscreen tinayo. Aiwa sunscreen nambozora asi. Ndoyo wadi munoenda kutobuda zviro papa. Mukona? Ah, papa ndarohwa nemvura. Ndopa kutohora dzevo. Ndarohwa nemvura. Hanzi tione zvamakapfeka. Weduye mnasi mandivavarira vasikana. Mbona kuoneiko? Havasi kundiona. Weduye. Fana. Ndakapfeka shoti ine moziya ndosipfekera shoti ini. Mashoes. Okay. Kwa Lindiwe ask to swim one way, Kelly. Lindiwe get in the pool. I don't know. Candy is Lindiwe not a person. Isn't she part of us? She is. Ah, Musi, all right. Don't know. Leave here. No, she'll be wet. Ah, leave here. She'll be wet. Leave here. Take her. Lindiwe is. She's just observing me. Wow. Take her, let's go. let's go.
Ana kudona musika. Noti mukangouya mungorowa nesakira. Aiwa vanhu vakawanda vakapfeka matrausi. Avandonza musika. Vakadonhedza musika idhayari. Iwe? Avo. Vandonhedza musika avo. Itai semunononga. Nonga itione. Itai semunononga. Uri. Zvakaoma. Shoti yako ka mira kunda utisa kuno kudai kwaizikiti rakatine. Johnny Vuligedi. Hanzi muri well cushioned. Aiwa vakabatana. Vane zviboda-boda zvavo. Hanzi ndikutsvagawo mudhayari ari serious. Hanzi namuneni ndaona zikiti. Vakabatana vavo. Tichakudhingura musika mai mwana. 1 2 1 2 1 2. Vari kuda serious mai mwana asikuda muchiruku. Ari kuda kudhingura musika kuti akudonhedza musika. Hanzi chakanyanya icho. Abraham uri singwere iwe? Uri singwere iwe Abraham? Ravu kwana kwava. Avana kukwidza ufuta kungoti vari kure mina ndivasumi. Ukuona kuti vakaendaseredze padhuze. Mina ndivaseredze mudhuze. Vanokukwidza ufuta asi kuti kana vari harisinyatsobuda kana vari pafoni nayo. Asi riripo. Riripo riri muJamsud. Riripo. Anzi ariputike here. Ariputike guys short. Rakatokwana so. Utorombe. Ana tombosvika mbura kwacho kutiza kudhara vana. Hachikiti chiriti. Kumbura vana angura tombotsika mbura. Vamwe vakuva vakapfeka skin leather skate kupisha. Unotidedzera lute kutanga ndipa mahara. Zikiti. Iripi? Mawana budi vari apa Abraham Sivanda. Budi Abraham Sivanda pfungwa dzavo dzatoyo. Vatozvona vasvika kukapa kuno kuva kutogara. Makutogara mose. Makutogara mose vachinyatso kuona. Ngavauye kuno. Kai zvikati zvakamufita zvakapfeka. Auna makutogara nesekushanda. Kwanzi ndakutouya neflight naAbraham Sivanda. Vakarongeka kuno kuva kutozvona makukapa kubichika. Huyai zvenyu. Icho chevanenge vakazvisungirira makumbo. Asi chikapa kwaya mawebsite strong akadona manje aya. Malife saver utopindira. Because anogona kana ari kure kure asagona kufima anonyura uko. Varipo manje kudepend zvanoita vanosvika kumberi uko kumberi vanenge vachizvikondrola sa motona ivo havaiti zvekurola zviri kuita uyu zvekurola izvo uyo havaiti zvekurola vanoita zvekuchikondrola hamene chavanenge vachidhonza so vanenge vari kumberi kuti malife saver asviki ikoko ndoko vanenge vari ikoko afusigwa nemvura afusigwa nemvura aritoinjoya imuri kutomuzora tisi
Mwana iyi akatorwa nenjuzu. Akatorwa ndozvanotaura kuti vanenge vane mvura vanenge vane vashavenjiso havatambiri padhuze nemvura kudai. Anotorwa ndozvandongonzwa naino kana chiri chokwadi. Handisi chivanenge vachidhonzwa. Tichaidzosa muneni nzou tichaiunza. Tichaidzosa. Soul searching. Tichaidzosa. Amuni ndisina kuda kutambira mungu yakareba muri kutonhora. Anakirwa But ukakatoya kamira kuziva panodzokera manje unotonhora nje ndiyo katogarira mvura machimomo. No, arikuda akashakira, Shakira akutonhorwa. Are you cold now, Shakira? Yanga angogara mukati memvura imomo. Ukazobuda manje. Inini rabu yachabuda. Chinozobuda chinotora about 10 to 15 minutes. Ndapinda umashawa. Unozira mvura uba. Api. Ukazidasha ndoti chandikachipera. Ayo kungodozidira kuti ubhema. I want to bring guy. Andi nditenga madrinks wasikana. Andi. Ndiana nosara? Oh, foni yenyu imosara muchionesa yenyu vanhu zviri kuitika pabichi muchingoionesa vanhu. Toenda kumadrinks. Inatokuitirwa kuupila somehow ndakatoda izvo zvimusoro. 15 MTN. 15 MTN. Tirio. Iri kure. Kupi? Ndakavhure. Ndoda kutenga zveko matisaka. Mwana uyu ari kubva nai. Mwana wedu. Ukatarisa mwana iye. Mama mutara nemadiaries. Okay. Sibanda ngauye sibanda. Ayo but asi matisa kuinda zvo Cape Town saka takuinda kane bichiti vanhu vachiona zvite. Saka chendeka nefoni. Unotofambika netsoka, kungafambika nechinhu. Aiwa tenda izvo. Padhuzaba because apo Ndikupfira. foni yake inoda kuenda pauri. Yake yaikoisa muhulu. Ndapinda mvura ndinamwe foni. Igatimbopipiwa nesangano. Toinda isedzoka rai manje. Kodzoka. Katione saka zvokumwa vedu we. Regai timbonotsvagawo zvokumwa. Right, mina ndigadzire foni ite normal. Ndandazuma. Regai tiinde kumadrinks. Yeah, we can definitely. Toda kuindawo tine bhutsu vanu kumadrinks iko. Andizivi kunoko ndofunga side zvino yuhi ava ndikaisa kamera yako koko ndingarogwa nababa vaiwa warogwa cheko kana beauty calls.
Stand by last minute akati nditokansela in 15 days. Hati zira makasenda clubbing here. Takasvika mabhawa avhagwa. Takaenda kumabhawa but takasvika kumabhawa achitovhagwa kuma 12 to 1. Vamwe vakarira mubhawasi, vamwe varira mubhawa. Mhosva akarasara mubhawa akarira mubhawa mhosva. Mhosva akarira mubhawa. Ah, mhosva ndiye handinakidza avata mubhawa zvakusei mhosva TV. Asi ndoshaya vaya vanotsvaga varungu vaya kunyengwa nevarungu vakauya kuno kwavamboshayiwo chimurungu chakewo. Ungamboshayi chimurungu chako chinokunyenga. Machembere ndiwo anogara ndiwo nemaZimbabwe wani varungu. Vazhinji vanhu vanochengeta ka havanetsi. Right. Havanetsi kuona kave kwedu. Ndangona nesa mupashi vacho musanga zati ndiwe kwedu. Vanhu vemuna havamwisisa vaisiza mupashi vachimwisa. Wanonoka tatenda. Wanonoka. Yeah. Acha tiza kana asvika. Tatodzifamba kambichi mumu. Like ina Father Diaries havaiti zveFacebook anosiya. Saka it's very unfair kuti tingovaramba tichingovataura nekuvaburisa nekuti havatomboiti zvesocial media izvi. Havanei nazvo. Father Diaries afa kutogara kwavari ikoko vachitai vari kuita ikoko. Tokwira here akatidi. Asi zvibhasikoro zviri kuhaisiwa izvo. Vakati nemimba yangu handingambosariwo kubichi. Tizopfeka tasvika. Masiki inofanira kuzvimbira kwainoita. Inozombondikwidibira zvokuti dhumaski iyoyi. Wakuti ndakwidibika chaiko. Ende zipikeri pia yakangwara kuya kusanzitaimira mari kunoku. Kuzoti vanhu vachatonyatsa chete vachitenga vana vachoisi. Unoipi? Vakataimira shame. Asi ndofunga mari ndoza anovaponda because naiwo maprizes avo anenge achidhura. Asi kuCape Town kunotsvagika mari kunoku guys. Kunokutsvagika mari kunoku ndikagara kunoku ndofa nemari. Serious, zvino zvandiri kutoona so. Muzoti iva vanhu vari singitime ino December zvima-umbrella vavarita mari. Unotenga ma-umbrella ako 50. 50 ma-umbrella ako ototsvaga vanhu vanenge vachishandira vachiita zvema-umbrella iwaya. Sorry, all right. Vachiisa manhingikiri waya. Vachitotenga yaisa ma-umbrella iwaya nechichi. Nezvimanhingikiri izvo. Kuita mari kuno. Kana kutozvipira kuzorenda restaurant momu mukati momu. Momu mukati momu. Inokurwadza 2 months dzekutanga.
padhuze naye. Yacho tutoenda mheni. But kwakupisa manje. Lenora chengeta banguru vako. Chengeta banguru vako Lenora. Kufamba uzvinewe tidariki. Anotozvida akagara mota imo mushuwa. Kuzvova kutovhara. Hakuse. Hamuna vanhu. Kana wanatavhura tapinda. Kana wanatapinda. Haivhare. Haivhara 8. Name indi maSecurity akutotivharira pasi. Tivhurire. Tatenda unouya ukauya kuna kunondi ondibata nenda newe. Unouya nenda newe tatenda. Unouya nenda newe ndiri bodyguard yako ini. Ndiri bodyguard yako tete akatakura simbi pasera pasvika ipa tobhondora. Uyu munhu angoramba kuti vanhu varongobuda wani ngachitipinzawo. Nai vari kubuda vakawanda nai. Asashora. Vangomutengesera chete nesuwo totopinda. Ukangomutengesera nesuwo totopindawo then up. Yeah, wagona iwe. Atidi fefa. Ese kudzai. Peshi, ndiri bo peshi uri semuningina. Chiko muiko. Umuni. Madinton. Mama Jane Huyai koma iko imo mari shopere. Iyo. Mama Jane Huyai mumbofara, life is too short mama. Huyai mumbo shinakiza, life is too short. You never know ramangwana rakamera say life is too short. Shifarire mama. Huyai mushifarire. Doza misa pere ndo.
Kudzai hanzi yamundioni kudzai weka uchiuya kuno utionewo kana mwana baba. Chiuya utionewo kana ikudzi mwana baba. Ndachingora ndikuzivisa togona ngozvarisa pana pamanje manje. Togona ngoti ana nyamukuta manje manje tichizvarisa hedu. Exactly, Mama. Life is very short. We are living on a borrowed time. Saka hatizivi zvinoitika mangwana kuti ramangwana rako rakamira sei, saka munhu fara hako zvifadzi. Nami ngikhulelwe budi. Oh, sorry. All right. Hey, all right. All right. Njalo nyani? Njani? Ngena wedwa. Angizongena. Afuna. Yeah. Hey. First preference to us. Guys, ndapinda ndaudza ndine mimba, ndapinda vamwe vasara pashe.